Hama dzangu Mwari vane simba, ndotenda Mwari. Muri kuona nyoka yandakutumira iyi imhungu, zvaangooma yanga iri mushopu mungu iyi, asi ndotenda Mwari kune vanoziva. Pane kwandakaenda ndakafamba, hama dzinodiwa vakandiudza kuti enda unoburitsa zvese zviripo, uchiona chikara chiripo pasi. Ende shuwa ndakasvika, hama dzinodiwa mairara vana everyday vachirara nemhungu. Mufunge zvakaoma, apa ndoukama vanenge vachiita izvozvo. Saka inini nezuro ndatobatwa nemweya kuti unodambura munhu musoro chaizvo todaro, bhozi ndatobatikana, bhozi zvakangoomawo. Handizivi kuti munotiwo kudii nazvo, munotiwo kudii. Vanasikana vaitorara nenyoka irimo. Takangosvika ndaburitse zvese ndaita zvandakaita, shuwa ndichiburitsa. Aiwa baba, mhungu mufunge zvakangooma. Tarisai kana muswa ine zvairi, but yaitsvera baba, zvaitsvera, asi Mwari ariko. Saka hama dzinodiwa zvakangooma, asi ndotenda Mwari.